Right, vauya vakomana vakadonedza zvigananda nekuseri kwegotsi. Izvi so toda kuti tibate zvigananda kwese kwauri kogara wagadzirira chikuziva kuti panenge pakashata pasvikwa. Vakuru vauya, sumudza gananda nenzeve, sumudza nekwauri ikoko, bata nechepakona, vamwe vanoda kubata nechemuhuro, rovera pasi, ita kuti bwa. Yes. Panoda ka moment of silence. Akujira rinopisa. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Panapa paita nyaya iri kupisa, nyaya iri kubudikira nepaBotswana. Wakomanaka, this is actually bad news. Ukaona dzimwe nyika dzichinge dzakupindira nyaya idzi dzakuda kuitaura matauriro iwaya, ini ndinobva ndatotanga kutonakirwa because zvinhu zvacho izvi ndobva ndati right, I was born for this, man. Let's jump into it tinzwisisane kuti chii chiri kuitika. President wepaBotswana, Kanyama, former president, ari kutaura zvinhu pamusoro papresident Mnangagwa, and we have to discuss this issue because ukaona wakutaura kune dzimwe nyika nyaya yeCap 3 ikai, ziva kuti unenge wanetsa muri kubata medzi dzacho. So pane nyaya yacho vari kuti here we go again, another power hungry president. Yes, constitution amendment through rigging and cash inducement to extend his term of office. Zimbabwe has now become the latest in growing list of countries whose presidents want to cling to power and manipulate the constitution to achieve that. Examples include Cameroon, Paul Biya, 43 years in power and 93-year-old. Uganda, Yoweri Museveni, 40 years in power and 81-year-old. Rwanda, Paul Kagame, 26 years in power and counting and 68-year-old. Political assassinations, fabricated charges and detentions, kidnappings and disappearances as recent in Tanzania and Uganda are the modus operandi of these and other such tyrants. Zimbabwe and its long-suffering people have been subjected to the same from the days of Gukura Wonde to present and day. And as I told Honorable Job Scala at the launch of his book Footprint in the Chains, that the only thing that has changed since Rhodesian as Ian Smith is the name of his country and that of its leaders. Oppressors come in all colors. That's Mr. Kanyama. Ndo mashoko vari kubuda vari kutaura panapa. Ndazvitaura ndikati akomana ukaona wakutaurwa kune dzimwe nyika, I'm telling you, and you know vanhu vari kutosimbisana Kanyama because ukaona nyowano wakutanga kuti so something's about to happen, wakutorongerwa unoona kuti munokonzwa kuti mudharo nyabviswa apa panoenda apa. I'm telling you because these people ndo vanhu vane power muAfrica, because vanoziva kuti okay, kana ukaziva kuti ipapa akadai so Kanyama unoti ana Thabo Mbeki nani zvimadhara zvese zvakasiya zvakanogara pasi, even like you see the influence, the impact yazoita much and much izveso yaita much because yapindwa nani naZuma. Ndikuedza ngokuudza kuti zvimadhara zvimwe zvinenge zvakabva pachigaro chopa chazogara pasaidi chine simba rakawanda rekuti chinenge chichitoona kuti okay zvinokwanisa kucontrola zvinhu, kana kutotiwo uyu ngatichimukudubura, let's help vanhu ava mani vamusikondo vanhu vari kunetsekana here, because you can't see that when you are in power because you will be busy doing different things, but as long as uchinge wabuda wakuchiona manje uyu ari kudzvanyirira vanhu vake, toda kuti tisungura Africa, uyu ari kudorambirira ari musimba muri kubata medzi dzacho. So brilliant mind. General Kama is nothing like psychopathic characters in his brain. God's blessing and solid protection throughout your living. Kama for absolutely Seretse Kama. Kanyama is the voice of the voiceless. Hence, wishing many African presidents and former leaders would be great if the same voice could be retrieved at the same interview now. Guys, yeah. But Zim is making much better than the Democratic of Botswana. No, that's not true. Botswana is way ahead of, is ahead of all of us in terms of Zaitori ahead of us is also, and you know that you can't take that away from them. But kumberi and the total cost of living pairi total so even economic kari say don't say but Nigrikin is doing better in terms of chi. Have you ever been there? Embenda ko saudzwe because nyaya inoitika ndekuti
kana uchisvika munzvimbo chinotasa middle class yacho iko kuti vari kumboenda kumabasa ere vanhu vakawanda vari kumuka vachinoshanda ere, then wobva wada kukombera nenhingiriki zvimwe zvacho muchasekwa kumana muchasekwa kana pakubhemwa mbanje. Don't do that. Usaende neargument especially kune nyika dzamusingazive. Don't do that. Muchasekwa. Like ndinoona vanhu vakawanda maZimbabwe zvinoda zvezvinarunaro kana kuti vanotonzwa umwe kana kuti for example achiti ningi kana kuti chimuimbi chake chanenge achiterere munzeve kupata ningi ari kurira nyika dzese shamwari kuti wow matombosvika kuchina here baba makanzwa kuti ari kudiwa here koko munhu wenyu wamuri kuridza so it's funny it's funny the way inofunga maZimbabweans, they think kuti ivo zvavanenge vafunga is the best, vakatoudzwa kuti chakati is the best wakomana kana kuti iye akangana ari kusangana netuma US dollars obva afunga kuti everyone is doing good. No, it doesn't work like that. Musarambe muchita tunharo tusina nebasa rese. These guys, they are actually there to help. Don't go pama platforms avo muchitaura zvisina nebasa rese, because at the end of the day imimi ndimune muchida help. Mukaona achitaura zvinhu zvakadai, so just go and support them. And you know, someone is supporting the same point that we have a problem with African leadership that refuses to call each other out because you are worried about the next time you see each other. Thank you, Sekama, for the truth and honesty. We need it now more than ever. This is no time for silence. And Anakama, these guys were supposed to do something. Even my days and Sadak. You know, I didn't like the fact that on man Sadak will come and help. What? No. That was bullshit. I was number one rebuking that nonsense. Guys, don't listen to these lies. When Sadak is coming to help you, is coming to order the re-election. What? And I told you guys, Sadak aina power rekuita re-elect, but zvamunokwanisa kuita is to go there kwavari moenda nenyaya munovapira nyaya yacho, kwete kuti motoudzwa kunzi yatiri kuuya, inenge ichida kuuya yaenderwa nani. You have to go there. Inongomirira kuuya pane chaos beri kwadi banyanya mananga, let's go and solve this issue. Ndopa vanosumuka voti takuenda nyika inenge kanyararwa vanouya vachitangana nane vanotangana naye ipo bachitobudana Ramaphosa vachinzi vakaenderwa nana Martin Nyarara vachinzi yatitaure hanzi uyai musimbise musanitize that election rakaitwa rere. Saka what do you expect from those guys? Azvidi kudaro, it's not that good. Pamunozoenda ipo pamuta kuti but Nikirikini is doing better, but unokanganisira vamwe vanhu nenyaya yeubenzi vazhinji vari kufa zvinorwadza. Tarisai mafira aita matema danda kutadza kurapwa kwaitika kwekwe. Dai zvipatara zvanga zvakatobhalansa zvitorapika, munhu angadai atorapwa paya, angadai atori mupenyu zvezvi, but kama come like this Nikirikini. That's why ndafarira even nezita rake uyu Ian Kama will catch up with you. Yeah, Kama. Hey, so don't do this nonsense. Uri busy kudai, so you are busy celebrating but because he's doing that. Look now, look at your relatives, look at your brothers and sisters, look at your cousins. Vari kurarama sei. It's very important. No, ndinenda batikana man, you know, let me move forward. Tete batikana man zvakadai. So anyway, maybe Congo, not our Zambia. Zambians are the best when it comes to pushing stubborn politicians. I don't know Zambia, we don't care about anything that is happening in Zambia. We don't care about Zambia, we care about Zimbabwe. We are not Zambians, by the way. The reason why you will always be honored by all of us is the truth that you speak. You are the voice of us who are voiceless. I pray that you and your family shall continue to be blessed, and let the people of Botswana continue to be blessed through you, say, and to our president, Mr. Buko. Southern Africa is blessed and encouraged by the new leadership. I hope South African leadership will learn from both you. Don't right. The other thing that I want you guys to know, every time when you speak to these politicians, don't go and open a Bible. My politicians, it's nonsense. That's bullshit. Those guys, they will rule forever. Do you know what that Ian Smith aiendiro kana kuguma uchiziva kuti like zvazvakuitika pama elections.
zvizoita maelections zvinoitwa Zimbabwe kuti ukavarwa kuti nakugomo nemabhaibheri baba vachinamata 2018 yes it started in 2018 yes in 2023 vanhu vaenda makomo nemabhaibheri vainovhura mabhaibheri vachinamata unozosvika pakuona kuti mwana wapindire zvepolitics izvi nguva yekutoenda kutochena ndebvu those people they are very stubborn those guys are Mnangagwa because iye uchitoti iwe uri kuenda kugomo kuti unonamata anenge ane mapasta futi vari kutonamatira vatotadzi pastors for ana mutendi vezetsitsi anani mabig churches ese iwe obva watoenda kugomo. And then the funny thing is that your spiritual father, your pastor, your biggest pastor iwo wacho ari kutoenda achinogwadama kune mapolitician kuna ana ED vacho. Saka try by all means do not open Bible uchivhurira madhara aya because pastor wako oyo kana kuti mukuru wapastor wako spiritual father wapastor wako anenge achitoenda ikoko kunovanamatirira achitowadza kuti zvese zviri right. Saka opening a Bible for those guys is waste of time. Kuenda gomo tita kuzonamata kuti vazoitwa sese is the waste of time. Anyway ndandatoramba ndichindongoitaura nyaya yacho ndandangoningoya pana pamurezi Zimbabwe ndikokuzivisa kuti that is what is happening right now in Botswana. Havasi kufara naMnangagwa kuBotswana zvokuti udhara rega unyamba ndikukudza uyu mudhara ave ndakana ari sekuru wako kana baba wako unoza mudhara nyaya yenyu ndazoita naBotswana. Just tell him imi mana shoni imi I know kuti iwo shoni urikone zvokuri toita wakuona mudhara wako nevamwe wacho because mimi mutozoti nguva time is not on your side so you are making sure kuti mudhara akusiyira upfumi wealth but try to tell him kuti mudhara nguva yacho uri kufamba zvisizvo ona zviri kuitika apa mudhara. Try by all means to tell him. Munozoti handina kuzooneka muswere zvakanaka. Have a good day. Kana muchinge muine something to say, let's meet in the next one. Kune vanenge vachida kuti tizobatana pane maprograms anotevera. Kuna vanhu kuti vada mboyo timbovaitawo mainterviews online panapa vanokwanisa kufona tichiita nainterview online. Feel free guys. Namba dzangu dzinogara dzichingobatika zvekare. Kune vanhu vanenge vachida kuadvertise mabusinesses avo ndonoona wakawanda vanotanga kuti akule ndinovhairira vanoda kuadvertise most of the times. No, I don't do that. I mean business. Kana takuta zvekuadvertise zvinhu zvevanhu, I mean business. If you're not a businessman, why would you want to waste my time tichitaura nyaya zina ndikatokuudza kuti ndoda mari yakati ari serious nebusiness. A businessman anokwanisa ngonegotiate fee shangwani ndimbone yakati toita simple. So please vari serious about kuti une chibusiness chako chori kuita uruda kuwana macustomer or something. I think numbers don't lie. People will be lie but numbers don't lie. Munongoona kuti vanhu tinoswera tinavo varipo paTV vanhu TV yenyika chivhidhivhidhi chevanhu. So munokwanisa kundibata ndokuadvertisera mabusinesses enyu but inini ndinoda mari pakuadvertise. I don't advertise for free. Please garai mazviziva izvozvo. Handidi vanhu vanozotanga kuti but zvomari ndanjida kuti umbofanira nditsone chikwereti. I don't do that. Handisi kudzidzira, handisi malena uri kuita zvinhu izvi. I don't do anything for credit. You just come totaurirana mari yacho ndokuitira chinhu chako because ndenge nchiziva zvandiri kuita. Ndenchiziva kuti iwo uchawana macustomers uchadya mari. I don't care kuti wazowana mari pachinhu chako chouri kuita kana business rako rouri kuita. So if you want to advertise with me, please feel free to contact me. Panamba dzangu ndabva ndatokusiyira because ndazoona kuti vamwe manga muchizozvitsvaga nedemo.